muchirongwa, the verdict is yours. Kwakazoita nyaya yechimhuka chinonzi maherani, kwanzi gumbo racho rinochengetedza mbeu mumunda. Nyaya iyi yakapinda machifu Njelele, asi mawanikiri wakaitwa gumbo iri anosekesa uye haanzwisisiki zvinova zviri kufungidzirwa kuti baba vanenge vakabata bata. Ngatinzwei nyaya iyi ichipedziswa nachifu Njelele zvine ungwaro. Nyaya yauya kudaro ndichazopinda nyachinda kutaura. Nyaya yauya kuno kudaro musi mukadzi Murume akaudzwa pano nemweya kuti izvozvo chinhu chicho chinotora sa mukadzi wokumusana nemakumbo nechichi akazodzora pana musi ndasikubatwa. Saka the best way munda kubetserwa. Never drove a convocat, the Vazam. Sapa Kurum gets a better item,
vatichinga sapari mbeu in 2kg zvipaguma mune chipago chatimo chainzaraka vakaita vakanda mukati mu 2kg chipago saka tiuya kuno iyo vakafunza ndakasara kupi uko ndakasina kudi sina kusa indaka kurongedza zvinhu zviya ndakumesa mbeu saka musi wakada kuti vakuda kudzvara inda ititsvaga nezvo ndai kutsvaga ipandati mune mbeu iri pai is mupeu ndamugani pesekuenya muda kunodi kudzvara ndepakati ndipeu ndepakatisangana nekakumbukaruka kaadari mutuke chimwe izvozvo vakazotsananura izvozvo but awawani ndeyekuti munhu akarova tsanga dzechibage akatanga kuda kuudza 1 2 munhu achiudza mushonga kutora gombo rechakati kana nzara yemunhu anotomuudza chino aingoenzaa unofanira kuisanganisa kuti ishanu iye akapiwa chii chekusanganisa kuti vanhu vasanotore chibage kunda kwake nokuti toziva kuti kanhiri kamaerano ako tokatotoanotora chibage chivanhu munda mewa hamutozivi ehe ndozvataada kutsvaka kuti iye achingapiwa kakumbo ako achigara nako enda roti ndinokada ndekake akakasanganisa nei kuti kazonzi aramba achikashandisa kutika kasimbe kasatore mbeu kuchibage asatore nhoku munda ndo patakasara tichimedzeka ipapo kuti akangori kakumbo kari normal kechimhuka kani uchimudzikatova nezvinhu izvozvo kuti akaisa muhomwe ndikafamba nako kakadonha varengi vanhu vanotiza kuti mavuva nezvimwe zvinhu pano chero imi mukaenda nako kukarengi mungatobude mutv nhasi kuti chishamiso paapa chii ende kumutemo wenyika manje kuti wenational parks imhosva kuti mangauraya mhuka isingatendeusina permit yekuuraya mhuka ende kutvakauraya kanhu kayaka ndobva vachikuu ndobva vana vafunga kuti a baba vakati vari kutsvaka kakumbo kaya vana ndokutakuraka mhuka yakaya nako kuna vava baba ndosikandoti imwe nyama idyai but kakumbo ndidi ndipei kwavakazoita navo dono ende kubhinga for that mat kubhinga ndozvakutendeza saka last week panapa vakaita vanhu vematare vatakasheedza kuti vatiita sekuti kakumbo kanei vakataura lot of things zvavakataura zvacho isusu sedare tirikuti uyo muri mauya kunonge kunga wiki hanhasi ndechi4 achiuya kunhu vadidika mataurero ake haasi kuchinja statement yake statement yake iroramba iri iyoyo haasi kuichinja then tazoona kuti angoita unyama why ndichidaro we're trying to avoid kupinza vanhu vakawanda kuti vapinde sekuda kupinda muoda tananga dzekuti dzive kumba dzizobata zvinobatiwa dzizodii vamadoti tingaita kutrigger lot of problem things but kanango makapisiwa panzi iye ndiyamba makapisa kakumba asagare nako because mucommunity kana achiti mbeu dzake dzinotorwa zvinobhirirwa nevanhu vanorowa izvozvo for one to know kuti kune zvekuitika zvinhu zviri mysterious kuti ndakarima munda wangu uyoyu ari kuuya achidzitora mbeu asi ndichidzona dzeviko who can believe that zvinobhirirwa nevanhu vanotoziva kutoti kune zvinhu zvakadaro zvinodi zvinoitika saka kuganga ikoko handisi kurasa hangu pfungwa dzekuti anogona kunga ane mishonga yakakashandisa handisi kuirasa but nyaya yandiri kurasa ndeyekuti titingangagadzire umusha menyu ndo yandikuramba yekuti ano we not waste time to that extent uyo ngapise kanhu kake kotsva ukarasa iye mudzi wako tomurova shamu takatomurova shamu imakutishamu fine usazviite izvozvo kuti unouya wakabata kakumbo kemaherani sei ava mai vakaisa chibage mukoto vasina kuona kuti vabata kamwe kakumbo chibage chakafuruka kakakapinda mai kudzikana kanoenda mupoto vasina kuona kuti kune chinhu chebureki chamiramo kunoivhiramo
For now, we'll charge you. Then I will go PC or maybe go back to Monogara. I'm a Monogara. Then, quit a daughter, make short cuts.
Then one side of the payment take more in a time frame. You don't sort of was what was wrong by saying. What was wrong? Asi mazira data kuzvishadai kabate vakaona vakubuda ukaona vakaona vakamisa zvo akanyasa kubata ngatiti iwe izvozvo wapuwa task yekuda kupisana mama unganoka pisa here ako bati wapisa zvikaro wapasina chipau iwewe pasina anoziva kuti ichinhu chacho iki anoziva zvokushereketwa pasina unopisa ugare So you pay one beast or 200 rupees. Value of the beast. Okay, send that. And it's not pizza. Need more pizza? There are more pizza. My, you're from Israel now.